tsvimbo iripo, bvisai tsvimbo muvhare zvakanaka. Ya. Gara ipapo mzukuru. Wamuka sei vazukuru? Wadii urwere mzukuru wangu baba? Aiwa, urwere ndinosekuru. Madzoka kudare. Tadzoka kudare sekuru. Wabva zvekutetesa. Wanzwa? Wabvudzira. Makadii makadii mese? Tiripo makadiwo sekuru. Tiripo. Wabwera wauya Keresiya? Keresiya hanzi wauya? Ndauya. Okay. Zvakanaka. Unondiziva? Tinozivana here isu? Hanzi munondiziva here? Taurisai. Taurisai, musataurire pasi, taurisai. Aiwa. Eh, Asi ndakusheedza ka ndikati Keresiya. Eh. Ndakudaidza ndakati Keresiya. Eh, Wakadii kumusha? Wakadii kumusha wabviwa? Ah, Kuri kwakadii? Hanzi kumusha kuri sei ambuya? Kumusha? Mm. Sunungukai gogo. Hanzi kwakadii kumusha? Kuripo. Zvakanaka muzukuru. Zvakanaka. Zvino wakakuudza here kuti uri kuuya kwaBunza Mukombe? Pawakauya kuno ukaudzwa here uri kuenda kwasekuru Bunza Mukombe? Kuno. Makaudzwa here kuti kwatiri kuenda uku ndekwasekuru Bunza Mukombe? Vakakuudzai? Ah, zvakanaka muzukuru wangu, fara, sununguka. Ndoda kuti usununguke, handiti sekuru hatyise, usatye. Ndoda kutokuwedzera tambo yeupenyu kuzhura yauinayo. Ndoda kuwedzera tambo yeupenyu, vanozvinzwa muzukuru? Ndoda kuti urare hope dzakanaka. Urare hope dzakanaka, ugare nevamwe zvakanaka. Chakuvidza kuno wachiziva? Chakusvitsai pano mukuchiziva here? Chaita kuti muzosvika pano. Hamusi kuziva? Eh. Uri kupi izvezvi? Saka kuno kumukuudza here kuti ndikupi manje? Kwasekuru. Kwasekuru. Kuchiyani? Azo kwasekuru. KwaNyabezi, kwa kwa Chiremba. Kwa Chiremba. Ah, good, good, Ah, good, good, zvakanaka. muzukuru wangu. Wakamboenda kupi kwaNyabezi iwe? Makamboenda here makambosvika here pan'anga muupenyu hwenyu kana kutanga kutopinda muno mudare? Kufamba ichienda mun'anga? Eh. Aiwa ndasati. Since kusvika machembera kudai? Eh. Oh. Alright. Zvakanaka. Ah, zvakanaka muzukuru wangu. Handisi kuda kutaura zvakawanda, wanzwa muzukuru? Hanzi handina hangu mashoko akawanda. Iwe une dambudziko rauinaro ipapo. Hanzi mi pamugere papo nedambudziko ramuinaro. Ndiri kutokupa kusagara zvakanaka kuti ko ndiri kunongedzwa sei? Ndiri mufaro kuti ko handisi kugara zvakanaka chingonzi chingonongedzwa sei? Ndinotozviti urwere hwauinawo muzukuru wangu. Kana tichitozvitora tototora seurwere vozi muchingonongedzwa mazvinzwa. Wakaenda kun'anga dzakawanda muchifambira matara aya asingaperi achiperera panzira. Ndiri kunyepa? Imimi kufamba mafamba imimi zvekuti hamusati mambosvika pan'anga izvi kunyeba. Kufamba mafamba asi hamusi kubatsirika hamusi kuwana dambudziko rinopera. Kana makusvika nguva yekuda kuti keresiya achibviswa zviri paari zvinobva zvazongosiiwa zvakadaro ndizvo? Ichokwadi. Kwamunofamba makuda kuti zvinhu zvichibviswa zviri pana mbuya avo ndibva paperera dare ipapo. Hamusi kuzopedzisa dare. Zvinoiwa ini ndinoti keresiya kuya kwaaita ndinoda kupedza dambudziko riri paari. Ini ndototi keresiya kusvika kutsika kwaaita muno mudare ndoda kupedza dambudziko iroro zvinhu zvakanuka. Totenda sekuru. Handina dambudziko newe Keresiya. Keresiya anzi handikuvenge wanzi nemuzukuru wangu. Kana nemhuri yako ndoda kuti ude sekuda kwaunoita sekuzvara kwawakaita. Ndoda kuti mimi pakati penyu nemhuri nemhuri yenyu pave nekubatana nemufaro mazvinzwa here? Wazwa? Mazvinzwa? Ya, kukuchiedza kuno kumatare kune nyaya dziripo muzukuru wangu dzekurwara kwemuzukuru wako. Kukudaidza kuno kunawadza usakisa kuti vanhu vafambe urwere hwemuzukuru wenyu. Unoziva? Munomuziva muzukuru wenyu akurwara? Ya, ndakabata zvakawanda muzukuru wangu. Vakauya pano saka pane zvakabatwa muno mudare zvakati wandei. Iwepo zvimwe zvacho unozviziva, zvimwe zvacho ah, unogona kutadza kuzviziva. Ndakakutarisa kudai ah, makore ako yaenda muzukuru wangu. Hanzi ndakakutarisa makore ako awanda wamunhu mukuru zvimwe ungagona kuzviziva kana kutadza Ko kuzviziva. iwe muroora, jira riri kupi? Muroora jira riri Wati kudini? Takarishaya. pama makalisa pacho. Eh. Oh. Makanyatso kutsvaga kutsvaga chaiko. Makanyatso tsvaga tsvaga makatoshaya. Ah, izvozvi ah, ungava kudairera yako mawangu avo mbatya dziri panze izvozvi. Ndakarishaya ini ndakatsvagawo ndakambozama asi ndakarishaya. Anonteya bro. Ah, zvakanaka. Ndozvandoita zvandoita izvozvo. Ndinokutorera usingazivi. Hanzi ndakutorera usatye zvako. Hazvisi? Makagona sekuru kana makatora. Ndozvandoita zvandinoita izvozvo. Ndozvandinoita izvozvo. Ya, iwepo Keresia. Ndinofuna kukugusa musoro. Mimi Keresia unofanira kuti ugerewe musoro. Ukati wenyora Temerwe nyora. mwiri wako. Mazvinzwa here mbuya? Ndazvinzwa. Ndoda kuti urarame zvakanaka ndikada kushedza shavi rako reupfiti ipapo. Haurarame unorosvika kumba ukafa. Aiwa ndibvisei. Ndakubvisiwa ka. Ya, ndoda kuti varapa vazukuru vangu vakugere musoro. Hanzi unofanira kuti mugerwe musoro. Magerwa musoro mupiwa Vane mazuva uri pano mushonga. uchikumbira regero sekuru ndibvisei ndibvisei. Roberto, Sekuru. Sisa ane mazuva ari pano ana achikumbira. mazuva akakugarira pano ndikati auri mekuruka iwe. Rega Robert akwere azive kuti ah Keresia akakwera. Eh. Wabva. Ane mazuva ari pano akagarira panapa kuti asunungurwa nemishonga yavo kuti asunungurwa achimirira muzoonana navo. Tinotenda. So aiwa akwera muzukuru wangu. Rega ndikukonzere kana uchida kubhuya naye aiwa bhuya naye ndakupasa nguva. Amuda zvamuda taura munotaura navo vaka kashoma vanhu vanonzwisisa kudai vanoda kuti ndisunungure zvifambe zvakanaka. Vamwe vanoda kutoita kuoma musoro kuda kurambira zvinhu. Muroora aka akabvuma kuti ndada kusiya takutonzwa kuna amwene amwene hanzi makuda kusiyawo here mabasa akaipa aya gogo keresiya Eh, eh aiwa ndibvisei. mubviswe Eh, hanzi nemuroora ndimi makamubatanidza mumabasa aya kubatanidza muroora iyo. eh Amene changu ndingazive. hamuchaziya Eh. asi kaiye ndo zvaakataura Oh. eh Ine hapana changu ndinoziva. Alright, tozvemuroora muroora ane akati nini ah ndaneta nazvo. Ko imimiwo zvemuroora tosiyana nazvo. Ko imimiwo gogo maakuda kuitawo sei panyaya idzi dzekubuda usiku idzi? Kubuda usiku. Eh. Ndati hapana anenge kupindura ndati hapana changu ndinoziva ini. Oh. Kubuda usiku. Eh. Hapana. Maona. Ndibvisei. Sekuru. Hanzi hapana chandinoziva asi ndibvisei. Ya, notea pro handina munangara kudhara kuti. Saka muda kubviswa chii manje? Ah, mati. Muda kubviswei manje kana pasina chiripo? Uloivo. Ya vakura gogo keresiya. Ma- Regai sekuru vavabatsire. Ya, ndikuda mareza. Iwe wakagerewa muroora. Imi makagerwa here musoro? Muroora wacho. Kutora. Ya, wazvariwa patsva so. Masoro patsva manje. Chaona kana hope chaidzo pamba kana vana kukufarira so. Garara zvakanaka, chigara zvakanaka nevana. Saka iwewe Keresia muzukuru wangu ndoda kuti uende uko unoona magogo akugere musoro. Mutsvage reza muende kubvise mfiti. Ngaatenge reza agerwe nereza. Jene. Ndakasiya nezuro. Iripo. Eh, Ndakasiya four. Ya. Makasiya makagerewa zuro? Eh. Pete yamakashandisa mimi kapandikana nyowani dza. Aiwa ndakauya ne five. Oh. Eh. Aiwa zvakanaka. Chewa vazukuru wangu. Imwepo vazukuru vana kusanganisira nemumwe mukomana asipo ane nhau dzeurwere. Mai ndaamai. Mbuya ndimbuya, handisi kuda kuti makasvika kumba uko tinogara muchivajunga junga so. Uh-uh. Inini yangu njito ndapedza. Vadei sekukudai kwavakakuitai kusvika pakukuzvara, dai vaida kukukwadza vakakujai muri kumimba, asi zvinowanikwa mukukura. Mazinzwa? Eh, pamusoro sekuru. Wabvunzire murapasha. Pamusoro Mazinzwa here zvese zvataurwa nasekuru? Tazvinzwa zvitaurwa nasekuru asi toda kubvunzawo. Amai havakwanise kuregerera kuti vatiregererera. Inini ndini ndine zita ravari kuburitsa kuti ndaitora mukomana uyu ndichifamba naye. Zvototi muhama dzavo ava handisisina kuchena nekufamba kwandakaita navo kuenda navo kwevamwe sekuru kwatakaenda uko. Saka amai ndinoda kuti vandiregererewo pamberi penyu sekuru muchinzwa hama dzavo dziripo. Inini ndozita rangu ravanoramba vachitaura kuti iyei uyu ndiye anofurira vana ava kufamba. Asi nekufamba kwandaita ndini ndinogara nemukomana sekuru. Ya, chinhu chese kuitika kwacho muzukuru chakaipa chese. Chinoda kufa chese chinovingira. Shona unoiziva. Unochinzwa here chaunzi chinoda kufa chinovingira? Wazvinzwa? Ndikuzvinzwa sekuru. Eh, nhau iripo imi chivanhu munochidini? Munochiziva. Idambudziko rakatouya kuna anyoko venyu. Dambudziko rakatouya kuna Imi amai. munofanira kutobata mombe. Kuzvinzwa vazukuru vangu. Munofanira kutobata chi? Mombe yemuromo yamunotoenda nayo kuna nasekuru venyu. Idambudziko rakauya kuna amai venyu. Wazvinzwa muzukuru? Nyangwe zvakadaro mazvinzwisisa. Ndo chivanhu chedu ichocho. Mazvinzwa? Murikuzvinzwa mose newe bambo? Tikuzvinzwa sekuru. Munoshanda mhuri yakakura iyi kusanganisa nevamwe vasipo panopera mwedzi mitatu chaiyoyo. Chiunganidza kobiri pamwano pamwano. Motenga chimombe chenyu moendesa kuvabereki venyu. Ndochivanhu chenyu. Wanzwa? Asi dambudziko radini? Rapera. Dambudziko ya. Ipapa ndapanzwa sekuru two vamwe vasipo ka vakagara vatotiudza kuti imi muri two ndimi madenha amai. Tikatombotenga gumbezi tikatenga tikanoita bhurai pamba pochivakumbira kuregera amai sori amai taenda nemi kuchi kwataenda nemi. Zvandareva ini kunza mukoma wazvinzwa? Eh ndapanzwa sekuru. Mukaita saizvozvo uchaona matare enyu kana amai vako chavanosununguka. Mukoma wari kuzvinzwa, uri kuzvinzwa mukoma? Vana vaite sezvipi? Saizvozvo. Imi muchirega kuvati itai itai vapei nguva vatsvake. Aiwa inini kana nezvo ndakavaudza ndikati ufunge mwana ka apo watinongedzera. Ndaivapo. Manga musipo. Chewa. Ndikati uchatotibhadhara iwe sekuti uri mwana. Chewa. Saka handisi kuziva hanzvadzi yangu isina kuuya kuzotura zvinhu zvayo. Dai pane zvimwe zvekuti zvinoitika kwaari ikoko ngazvimubate ariko. Aiwa. So takamudaidza akaramba kuuya. Inzwa muzukuru. Achauya? Hanzi anouya musachi. Nemukuwasha wese havana kuuya kuti mari havana asi takavaona ka saka vanogona kuzotiinga ivo. Saka vazotishandisa here vanhu ava? Imimi ndichafumbamira imi mauya pano nemishonga yangu vazukuru vangu. Mazvinzwa? Ndinotenda sekuru. Izvezvi vese vari kurwara ndakutanga kukurapai asi ndoda kutanga ndati Keresiya agerewe apariwe nyara dzaainadzo. Mazvinzwa? Zvakanaka vazukuru vangu. Pane mumwe ari kuda kufuna kutaurawo kana chibozi? Ini ndinoda kutotenda sekuru. Ndinokutendai sekuru ndingatadza hangu kushedza zita renyu sekuru bunza mukombe ndokutendai. Vamwe vadatipwanya mukombe. Vamwe vanototibunza Vamwe vakatijunga mukombe. Bunza mukombe, vamwe daidza vanopakasiyana. Ndoteya pro muzukuru. Saka ndoda Aiwa kutenda kuna tinozvienda sekuru sekuti bunza makuita mukombe. zvinhu pachena. Makatibatsira pasina mari yamakati muri kuda. Makati munotibatsira pachena saka tinokutendai nezvamakaita sekuru nokuti kwatabva kure. Ngenyi ndakadaro ndakaona kuti ii vazukuru vangu ava mungu ava vakachana. Toratidza nhau ndaona kuti hapana muritiri hapana kwamabva kure Musati mavhurirwa mukufamba. masango zvinhu zvenyu zvisati zvaita chero zvikaita mwamva. Ndoda kuti mutange maripa nyoko venyu. Imimi kana makuda kuuya kuzoripa ini ndikutenda aiwa izvo zviri kwamuri nemwoyo Musati wenyu. matenda Aiwa, sekuru tichauya muchatanga zotenda. nokuti mashanda moenda kunoripa amai nyangwe hazvo pane zvazvichiitika zvakatopera munoripa amai venyu hamuchizotenda kuna sekuru munozotenda asi chekutanga kuna amai. Aiwa tikutokumbira kutenda ipapa sekuru. Haa tashaya kuti tokutendai nei. Tikushaya zvedu asi zvikaita tinodzoka tatanga tavatenda iva. Ndachewa muzukuru wangu. Zvakanaka. Sekuru tichiri mudare ka. Tiri kuda kukumbira kubvunza kuna gogo, kuna baba naatete kuti vachanoitawo sei kumhuri yagogo. Ndoteya pro mfedede imwepo hazvina dambudziko vazukuru. Nhau idzi munonogara pasi semusha wenyu. Tenda sekuru. Nhau idzi dzinoda kuti dzigarwe pasi. Handiti nyangwe hazvo mai ndimai kana vanzi vanhu varoya vapedza musha wese handiti Aiwa, asi kana zvadai chivanhu chekuti amai vanofanira kuti varipe. Tikuitira baba vanozonotinetsa kumberi kutaura navo. Ah, kana iye asingazive chivanhu ndezvake izvo. Tinovanetsa. Yanofanira kuziva chivanhu baba ani mazvinzwa. Hatazvinzwa. Eh, madzinza anosiyana. Zvikungoitika kuna vana Vamwe venyu kuripa kwavanobatirana amai. huku, vamwe kwavanoitirana zvipi ivo vachagara pasi semusha semuri ikoko. Tanzwanana. Asi- Vamuri kuti baba vanozonetsa ndevapi? Avo vakomana uyo ava ndivo amai vaka. Eh. Saka ndovati kuti vanozonetsa ka kuti vasabhadhare mai vavo. Ava vari kuzvinzwa vari mudare. Vakuzvinzwa. Zvavangofanana handi ava ava ndamai vavo. Ava ndimai venyu ka. Handiti. Eh, Saka chivanhu chinongofamba sekudaro. Amai kana vanzi apedza musha wese asi kana Wese zvasvika apo. makambofamba makambosangana nanyamezi vanenge ini anotaura zvinyoro so. Ah, hatisati sekuru. Ya, ndikukuona iso kuti kuuya kwamakaita pano makaya muine kukupa. Ndikati ah, anoda zvinyoro nyoro so. Batsiro zvinyoro nyoro so. Hanzi Kuuya ndokubata. ikoko ndokwaita kuti matare enyu anakereseyo asiyira panzira. Hanzi matara haadi kuisirwa panzira. Mazvinzwa. Eh, hatazvinzwa. Amene sekuru vanga vakataura vachiti baba oda kuzovabatsira oda kuti vambobika kahwahwa kumusha. Amene baba vacho vanoda kuudzwa nokuti chivanhu baba havateedzeri. Saka Ah. vanoda kutoudzwa kuti tivaudze kuti baba makazvinzwa here kuti makanzi muchazobatsira sekuti mubike hwahwa kumusha. Iyo kaya baba. Eh, ndakazviudzwa. Tichangoitawo seizvozvo zvakataurwa nasekuru pano. Ah, Zvakanaka. Ah, kune mafundisi akawanda ari kumbosiya mauniform pasaidi Ichokwadi. vogadzirisa zvedzinza rekwake ozononamata amutsvene. Ife ife kukwira Hatisi kwamaenda muri so, kuzviona. kuuya kwamaenda so. Eh. VaJohani Marange vabuda muno. Eh. Iwe kuzoti kutoudzwa hakuna mufundisi kuti ita zvakati. Iyo tichivaswera panapa vachitoti kana ndakuya ikoko zvino sekuru ndingavaone here pasina vanhu. Eh, tiri kutaurira vasi vari kuti hatibike hwawa vanenge vachingei panapa mafundisi va. Eh, toti sekuru kuri kuya mukuru wechechi zvinomaita sei sekuru vobva taiwa ngauye kuma 6 vanhu vonzi ndapa nasekuru ndapedza matare kuma 5 5 vanhu vobva vaenda mufundisi uyo wobatsirwa zvekudzinza rekwake oenda unoita zvekudzinza rekwake makambona kana muchechi machira anenge akaiswa kumadzira aya. Machira echiwa Echivanhu echikarangani. Ah, imi Saka isu takutokumbira kuti tibatsirwe kuti tibatewo zvipere. aiwa munobata sekuru kana Zvakanaka vazukuru vangu. Iyo, takutokumbira kuna mai guru kuti imi ndimi munotora nehanzvadzi dzenyu dzamaiti dzakaoma musoro. Aiwa ndonotaura naye. Eh. Iye wacho akaoma musoro ndakazonditi iwewe chienda iwewe. Ehe. Saka manje akunzwisisa. Handiti ka vana vororitsurwa dare ritasi ropera zvakanaka sekutaura kwaita sekuru vanhu vozvarwa patsva upenyu hwotanga ipapo. Aiwa Vanhu zvinofamba. vanhu kukanganisa vanokanganisa. Zvinowanika hapana musha usina makomo. Zvakanaka Handi vazukuru mazviona. vangu. Moswera zvakanaka nhaika. Mbuya ngavaende vanogerwa uko kana vapedza kugerwa vodzoka navo muno. Wondo pachadzoka neuyu musikana. Eh, zvese munenge Eh. makutotanga kurapwa. Mese muchapinda muno muchikoro. Ndichapiwa mishonga yenyu mese one one. Atotenda. Saka vanga vagere zvavo. Ko nenge yangu sekuru. Unozodzoka navo pauchapiwa mishonga makurapwa muchienda kumba. Zvakanaka. Awada kusimuka kana kudhowa. Unogona kubuda nekuti ndovatasa Iyo. Chero mukavaenda nekoko hakuna. Ndikufuna kusunungura kataura zvose. Yes. Ukataura zvese nendonyazi Vasicha kuvaviga. Unosununguka mahara. Ukavanza munozvako. Handisi kuziva kuti mbuya ndivanouya vachinditora here tichifamba kuenda kumakuva kwacho. Aiwa, aiwa, aiwa. Hazvisirizvo. Aiwa, vanhu regai ndikubvunzei mubvunzo futi pamwe hamuna kunzwisisa. Ndati makatanga rini kusangana naamwene venyu muchiita mabasa ekubuda mausiku? Takatanga ah, pane pane nguva. Eh. Mama ane vana vangani? Nanda kunanira kuti 4 years. Eh. Taurai, taurai. Ndopatakapata pata. Wachifo ndiye Anthony. Eh, Ndiye uri kuwarisa. eh ndiye wechifo. Okay. Makaita sei? Asi kundobvunza kuti ndiwe uri kurwarisa. Eh, eh, makapindura ipapo mukati. eh, eh. Pamakatangira makatanga Isi tikuenda pane makati makatanga pana Anthony ndipo pakatanga kuya amwene. Eh, Vakauya vachikaita sei? wakauya kwainhuki wakafuga jira rakadai so. Eh, Reredzo. eh. Ndakapatakasangana. Kwangu Amai Antony. tsanangura. Ah, ini handifunge kuti sekuru Usatendererwe. hatidi kupedzerwa nguva nevanhu Vamwe ava vakaenda ivo varivo vanoroya Takaenda kumusha ndopatakasangana. Taurai. Wanga waine jira rechani raretso. Eh, Okay. Ndobva zvaita sei? Mazuva. takazongopesana ipapo ini ndichiuya kuno kuya uchisara kumba kwangu. Maita sei? Maita sei? Eh. Takanga taita sei? Patakasunga jira pavakadzoka inini vachipinda mama munorara ndichipinda mumba mangu munorara ndopatakazopedzisa kusangana navo. Amai Antony, amwene venyu Keresiya vachiuya nejira reretso vakasvika kwamuri vakati chii? Vakati uye tifambe tese. Kufamba kuita sei? Kuenda kumunda, kuenda kunovhima, kuenda kunotema chibage kunoita sei? Kufamba mese kuita sei amwene nemuroora? Kuti tidyidzane tichifamba tese kuti tiwirirane. Ndozvavakanzi. Saka mavazvitambira. Ndakangotambira jira rachene kuhope. Imimi magara muchizvifambirawo mega here kana kuti mamusati matanga kuchidzi kufambawo kana kuti Kufamba nenyaya idzodzo. Idzodzo dzeuroyi kwete idzodzo kunge dzakanaka. Kana makazoshamwaridzana mumwe nomumwe anga atogara achitoita zvaanoita kana kuti zvipapo ndipo zvakatangira here? Ndopazvakatangira chete sekuru. Imanga muri clean. Ndobva zvabvunzwa mukoma wenyu uyu. Ndobva mabvunza kuti hanzi ndobva mazvitambira here? Ndinoda kubvunza kuti ndopamakazvitambira pakuti mukuzvidawo fambe mese usiku. Ndopandakapuwa izvozvo. Takatangira. Mazvipiwa izvozvo munhu wamakatanga kufambidzana muchinoroya makufambidzana maamuse muWhatsApp group ndiani? Ah, ndavaochekakirisi. Ah, mabatana naamwene munhu wamakatanga kunodya kutanga kuroya ndiani? Kuroya ndiani? Nakeresiya wenyewe wamakatanga kunopinda kumba kwani? Hamuchaziva. Taure tiri Ukarega kutaura chokwadi muzukuru. Yeah. Hanziwo saka chokwadi chako ndingandibatsire munhu anenge achida kundivanza. Ndepamasekuru kana ndemani mongotaura kuti ndakanopinda mumba mani kumusha kwacho. Antony nyarara, sekuru wakati chii? Taurai amai Antony. Kana ndini makapinda mumba mangu ino mongotaura ndakanotanga kwasisi wangu. Nhasi zuva rekupedzisira muda musunungurwa nasekuru hamuna kunzi muri kuurayiwa. Toda kutongonzwa zvedu senyaya isusu kuti tidzidzewo kuti ndomatangira azvakaita. Pavakandipa jira ndakazoona kuhope tinechi ashamwari vavo vekumusha. Ivo handichavaona. Asi jira vanga vaita sei? Vandipa kuti. Ipapo tapanzwa munhu wamakanotanga kuenda naashamwari venyu naamwene venyu kuti taakudya takuita mabasa ekuroya ndiani? Tizive kuti takatangira papi. Hamuchaziva. Handichaziva. Muri kuziva papi? Pakanga kuri kure. Alright, muri kuziva papi wamuri kuti uyu ndiri kunyatsoremember takauraya? Wamuri kuziva ndiani? Sekuti ipapo patakauya vakanditi inini saka muroora tichapota tichifamba tese. Ndikati inini tofamba tichienda kuofisi kanzi watambirire chijira redu. Ipapo tapanzwa ndati maakufamba mese munhu wamakatanga kuroya makangana wamuchiri kuremember ndiani? Handivaziva zita rako asi vari ikoko kwaMutoko. Oh, kwaMutoko. Handizoti vanonzani. Alright. Training katiri pamune wamunoziva. Pana Antony muri kuita sei? Zvakatanga sei pana Antony? Pana Antony vakataura kumafonera vakandiita inini vakanditi mama baba tavo vanomboita gwigwigwi kunge munhu abatwa nefari wo mashaya. Ipapo ndakaenda novaona asi pese paanga achiita patakabva ikoko handina kuzombobvira ndaenda. Hausiro mubvunzo wangu iwe. Regai ndibvunze futi mubatsirwe futi nemukomoni. Da kuti mubatsirwe nemukomoni yandakubvunzai. Ndiri kuti Antony muri kumuita sei kuti upenyu hwake huite zvakaita kuti azouya kuzorapwa pano pasekuru, kwete kumuona kumuvhizitira kuenda kunomuona ari muchipatara kana achirwara. Rurwere ruri pana Antony ndimi makahukonzera, handiti? Ndinotenda ichokwadi sekuru. Makazvitanga sei? Taitoda muriwo kunodya. Ndopandakazofunga nenyaya yekubereka futi ndikati hazviiti. Aiwa, mamhanyira pasiripo. Mubvunzo wangu ndofunga hamusi kunzwa. Mubvunzo wangu Vaidya dzevamwe saka juti ranga rasvika. Musavapindurire maiguru. Havangaronge zvinhu votadza kuzozvipindura papa panapa. Antony makamuchuza sei kuti handi takuenda kunodya Antony kuti upenyu hwake huite zvakaita kuti auye pano pasekuru. Chii chakaitika mamai Antony? Upore gumbo iri udzokere kubasa. Ehe, amoni vaakutaura manje. Ndimama pachangano. Eh. Ipapo mama adya wani newani. Twakawandisa twana twachena. Hamuchagona kutoverenga? Alright, rega tigone twamunogona. Hande pamuroora. Chii chamunoita pamuroora? Nhumbu 10. Vana vachifa, dzimwe dzichiita zvadzaiita. Mwana wechi 11. Chii chamuri kuita pamuroora? Ah, pamuroora kune muroora taitoda kumushungurudza nenyaya yemurume wake. Saka munoita sei pakutora vana muroora ambozvinzwa 10 ah, vana handina mbobvira ndatora ndiripo tiri tese makatora makatora vega saka munotaura pane zvakaitika pane muroora hapana kana ruoko rwenyu hapana ruoko rwangu vaenda vega ambuya eh. Eh. Sei vaienda vega muchisara manga makapanana machira ekuti uya tijidzane tifambe tese? Vaienda neshamwari yavo panext door. Eh, muri kumaisarirei? Kana ndisingaiti. Maisarirei? Ndanga ndakuenda ndichiita kuti sekuru zvipere. Aiwa. Sai mune shuwa kuti maitoziva kuti Ndati pane muroora maisarirei imaifamba mese. Pane muroora ndinobvumira ndakabata. Ndazvinzwa izvozvo. Ndati pane muroora maisarirei. Kufamba naye. Ayo, naamwene, amwene muri kuti amwene ndovaenda vega neshamwari yavo kunotora vana vemuroora ka. Hanzva mataura? Eh. Imi maisarirei. Apa. Nda. Ndasingangouya kuenda. Mama vangu maita. Mayangozokuigirwa yanyama. Eh, pa vakabva ikoko kunovhima ndopati vanozouya nenyama. Oh. Alright. Saka kuri alright. Kwamaienda mega imimi kuhama dzevamwe venyu ava ndanani? Vachisa iva vachimbosarawo. Imi handi maisara kumuroora. Kwamaiendawo mega ndekupi? Takambonopinda ikoko kwangu. Ikoko kwadzakawanda wanda. Eh. Kupa mwana wenyu musikana uyu? Uyu handisi kuziva kuti ndikumubatawo nei. Eh. Ndinotokumbira kuti asununguke. Okay. Eh, eh, Robert muzukuru wangu. Sekuru. Unoona nhau dzakafanana nevazukuru vangu ndinoti urwere. Nhau dzakafanana nevazukuru vangu. Zvimwe zvinouya nokuda. Zvimwe zvinouya nokusadini. Zvimwe zvinouya nekuda, zvimwe zvinouya nekusada. Unoona uyo mwana mumwe mati ndiani Tanatswa. Tanatswa Tawana mwana mudiki chaizvo. Iwe unorota gogo vachiita siyani vachiita sei? Unorota gogo vachiita sei? Wachindidyisa nyama. Tarisa zera rake so. Ona size yemwana. Apo ndiye mubosi. Apo ndiye mwana one akaberekwa naamai. Unoti chii zai regondo. Zai regondo. Izvezvi vari mubishi vapedza mari kutsvaga mumwe mwana mun'anga. Eh, ndizvozvo shuwa. Vachiregerera mufito. Apa zvinoita kufamba mwoyo anaye zvakufamba. Okay. No, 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 hapana dambudziko vazukuru vangu. Zvakanaka. Hapana dambudziko. Saka makuda kusiya here amai Antony? Tanzwa muchingopinda muno muchingoti sekuru ndisi. Iwepo iwe Robert kana ndabata basa inini kana ndakupa basa pedza basa. Eh sekuru ndisati ndotobvunza zvangu. Basa nderako basa. Eh kuti makuda kusiya here? Eh ndoda kusiya sekuru. Alright. Dai manga musina kubatwa kuno. Maida kusiya here? Eh ndanga nditongofamba kuti ndisiye. Makafamba kunani? Handina kufamba kudzin'anga ndakafamba kuma kumapostori n'anga ndakamboenda one. Eh mapostori aiti chii? Mapostori aiti chii? KwaTasu ndopandakazobatiwa manje kuti munoroya. Kupi? KwaTasu. WokwaTasu makatobata kuti munoroya? Eh. Mukati muda kusiyeko? Akabva auruka. Pamusoro Ya, eh taura hako. Ndini ndakavatora futi ava Eh. sematorero andavaita ndichiuya nawo kuno. Eh. Hanzvadzi yavo ikatiti iwe uri kufamba nemwana uyo mwana wakwe haana vabereki vake ndikati sekuru kwenini handida kurwara ndinaye. Ndobva tatora bva taenda kwasekuru kwasekuru vataura ivavo. Vasekuru Tasvu. Eh, bva taenda ikoko taenda ikoko bva tatochajwa zvese ubva vashedzwa amai. Eh. Ndobva tabatiswa tese marasha amai ndobva wabvira maoko. Amai wabvira maoko vakabva vafonera mukwasha wokumusha. Eh. Mukwasha wobva udza hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo bva yapopotera inini. Iwewe unoda n'anga stereki ucharomba. Waendere chii naye uyu mwana wako here uyu? Ndikati ah, handiti kana achirwara taiti tikavashedza amai havauye. Eh. Amai mukomana akurwara apa kuzoti tiuye kuno Friday akarwara atadza kufema ndobva ndafonera hanzvadzi yave kuti tuka sekuru ndoita sei mukomana akurwara ndakutsvaga mota ndiuye naye kumba kwenyu mm. kana mamupepo mozoenda naye kwaamai mm. kana mapedza mozopawo mukadzi wake chi apora nekuti ini ndaneta nekufamba naye mm. pasina nguva pane kwatanga tatombobva futi akachajwa mari tachajwa nhasi mari abhadhara achirapwa abva usiku wacho watotanga serious mm. Ndobva amai vanzi naTasvu ngavauye nasekuru ivo ngavauye. Mm, sekuru Tasvu musavanzi. Hapana. Vanzi eh. ngavauye nasekuru vaye. Eh. Vachienda amai vachinzi toda kuti vakasandutswa kuti wabva vanzi toda kuti uite sei uye nezvinhu. Eh. Amai kwakuzoenda mwana uyu. Mm. Aenda uyu. Zikanzi mwana uyu ndikuda ane nyora ndikuda chi ambuya vake. Amai tochivaudza mai zikanzi vatotanga futi kuudza hama dzavo nenhau yangu zikanzi iyeyu ndiye asiri kuita uyu. Ari kunetsa uyu handisi kuda kumuona zvototi amai kutaura navo kwavo vanoita neni ndezvepano zvaanenge zvakutoita zvekumanikidzira ndopataudza mukoma wavo mm. manga ndoita sei nekurwara kukuita mukomana mandiregerera tine umwe munin'ina wavo wanosira ini ndiye watakambenge chifamba naye hameno zvavakaita nepapa akatukwa nehanzvadzi yavo yavanosira naye chinzi iwe uri kuda kuenda zvekun'anga sei na Ndiani Miriam? Mumwe wacho mudiki. Okay. Sikanzi sei iwo muroora neiyeyu navo iwo amene nocho vanoda zven'anga. Eh. Vari kuendere chii kupi? Kun'anga. Ndobva zvaita sei sikanzi isu bva tatoona kuti vese vatirasira bva tatora avo manja. Tikati amai guru tikumbirawo muchitaurawo nehanzvadzi yamai tikumbirawo kuti amai vafambewo nechi nesu sevana. Eh. Handiti sekurwara kukuitika nemukomana. Eh. Ava amai guru ndobva wasitaura nanzvadzi yavo hanzvadzi yangu ndobva ndavafonera sikanzi chitora ichi amai yangu regai ndivafonera amai ndobva vafonerwa nanzvadzi sikanzi fambai nevana friday tauya nesaturday amai vakabva vati vari pabasa bvatazopiwa zvinhu nasekuru kunoku bvatashandisa tashandisa amai ndopa takazoti amai tikuenda uko sikanzi orit ndikuenda eh.